Right. Maswera sei, mamuka sei, masikati muri sei. Kwamuri kwese ikoko vamwe vachangomuka, vamwe vari kutoda kugadzirira kuti varare ava manheru, vamwe masikati. I hope mese munofara. Neno ndinofara uye ndinotenda Mwari kuti atitendera nekutipa zvakare umwe mukana wekuti tivepo sevanhu vapenyu. Right. Regai tiwane mukana zvakare wekusimbisana neshoko raMwari. Tichisimbisana neshoko raMwari kudaro tichitodzidza kubva mushoko raMwari rakanyorwa. Saka toda kuti tipfuurire. Tanga tichidzidza Hebrews. Hebrews ikatiratidza zvakawanda kubva pavhesi 1 kusvika pavhesi 5 yatakanga tichitarisa nekudzidza nezuro. Tikanzwa ichitaura pamusoro pemwanakomana waMwari anonzi Jesu Kristu. Tikanzwa shoko raMwari richiratidza kuti paanonzi iye uyu ndiye mwanakomana wangu, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakakubereka. Ndokubva patobvunzwa mubvunzo zvikanzi akambozvitaura kunani mumwe wevatumwa achitaura mashoko akafanana neiwayo. Tikatarisa tikaona kuti hakuna mumwe wevatumwa akataurirwa mashoko akadaro, kuratidza kuti mashoko aya ane mumwe chete bedzi anotaurwa pamusoro pawo, anova ndiye Jesu Kristu. Saka nawo Jesu Kristu iye achipfuurira mberi achiratidzwa neshoko raMwari. Vhesi 6 yaHebrews chapter 1 tiri kuramba tichifamba nayo mbijana isusu tichidzidza uye tichifambiswa nemushumiri zvishoma nezvishoma, from one stage to another, from one stage to another. Saka nawo pane imwe nyaya yakutaurwa pavhesi 6 yaHebrews chapter 1. Hebrews 6 chapter 1 ine imwe nyaya yakutaura pamusoro paJesu Kristu anga achitsanangudzwa kubva pavhesi 1. Iye wataudzwa kunzi iko zvino Mwari kana achitaura anotaura mumwanakomana wake, kureva kuti ani nani anonzi anotaurwa naye naMwari, zvinoreva kuti kutaurwa kwake naMwari ikoko kune chekuita between iye naJesu Kristu. Hakuna munhu anotaura naMwari kana asiri Jesu Kristu anenge ataura naye. Right. Saka achitsanangudzwa nekudzidziswa sezvatiri kutoona tichidzidza nekuramba tichimunzwisa kudaro iye Jesu uyu. Vhesi 6 ine imwe nyaya yazotaura panapa. Vhesi 6 yazotaura nyaya yekuti iyo uye kana achizouyazve dangwe rake panyika, unoti vatumwa vose vaMwari ngavamunamate. Pataurwa imwe nyaya manje pamusoro pake Jesu Kristu. Iri kunzi iyo uye kana achizouyazve dangwe rake panyika, unoti vatumwa vose vaMwari ngavamunamate. Pakutaurwa nyaya yekunamata. Nyaya yacho yekunamata pairi kutaurwa, iri kutaurwa ichitiratidza anofanira kunamatwa. Zvanzi uye kana achizouyazve dangwe rake iye Mwari, vese vatumwa vanofanira kumunamata. Saka paratidzwa imwe nyaya yekunamata, kuti kana vanhu vachinzi vanonamata, anonamatwa wachona ndiani, uye ndiani anofanira kunzi nemunhu anonamata. Kana achiti ndinonamata, anenge achireva kuti kudii. Munhu akati anonamata, zvatiri kudzidza nezvatiri kuona from according to what is written here in the Bible, it is showing that zvese zvine chekuita nekuwoshipa Mwari kana kuti nekunamata Mwari hazvigone kutaurwa kunzi panamatwa Mwari kana pasina kutaurwa zvaJesu Kristu. Uye wese anoti anonamata, kana kunamata kwacho kuri kunamata Mwari mumweya nezvokwadi, kunodiwa naMwari kuti vanhu vararame nako, kunodiwa naMwari kuti vanhu vaite. Ikoko kunamata ikoko kunofanira kunge kuchiitwa
kuna Jesu Kristu. Jesu Kristu ndiye anonamatwa, ndiye anonamatwa according nezvatiri kuverenga nezvatiri kudzidza. Ndo zviri kuramba zviratidza kuti musiyano waJesu Kristu nevatumwa, because shoko raMwari rinoratidza kuti vatumwa havana kodzero yekuti vanamatwe, because ivo they are only angels, havasi Mwari. Saka pose takadzidza shoko raMwari kana kuti pose panotaurwa neshoko raMwari, rinoratidza kuti vanhu vanonzi vatumwa vese, confusion painoda kubata vanhu vanenge vaapia kwavari kudai, confusion yekuti mutumwa akaapia kumunhu kudai, munhu uya azviratidzwa kwaari nemutumwa, pane imwe nguva anofungidzira kuti mutumwa uyuka ndiMwari. But mutumwa, because anoziva position yake uye anoziva kuti ndiani before God, vose vatumwa pavakada kupfugamirwa kudai vakaramba vakati kwete, usadaro, handizi Mwari. Mwari ega ndiye anofanira kunamatwa. Now anofanira kunamatwa wacho according to Hebrews takuona kuti alright, saka anofanira kunamatwa ndiye mwanakomana waMwari anonzi Jesu Kristu, dangwe raMwari, iye akatangira zvose kudenga kana panyika. Ndiye ari kunzi kana totaura nyaya dzekuti tinonamata Mwari, kunamata kwedu kukange kusina Jesu Kristu mukati, kuine zvimwe zvinhu, kunamata ikoko kunamata hongo, asi hakuziriko kunamata kwaMwari akaita denga nenyika, kwaanoda kuti vanhu vanonzi vanomunamata panyika vamunamate saizvozvo. Saka Mwari ane nzira yake yaanoda kunamatwa nayo, sezvatiri kutodzidza, sezvatiri kutoona panapa, sezviri kutaurwa neshoko raMwari pana Hebrews apa pavhesi ya6 yati iyo, uye kana achizouyisazve dangwe rake panyika, unoti vatumwa vose vaMwari ngavamunamate. Saka vatumwa vose vaMwari kana vachinzi ivo ngavanamate dangwe raMwari, mwanakomana waMwari akatangira zvinhu zvese, kwokuzoti isusuwo vanhu, kana maangels achinamata Mwari, ko isusu, because hatisi greater than angels. Saka vatumwa vose vari kurayirwa kunzi ngavamunamate. Izvozvo zvega zvatoparidza kwatiri, zvatoisa Jesu paposition yaanofanira kuonekwa ari, position yake yekukudzwa, position yakakudzwa. Kukudzwa kwake kwatoratidzwa pamashoko iwaya ari pavhesi 6 yekuti kana achizoonekwazve, vatumwa vese vaMwari kana vari vaMwari ngavamunamate iye Jesu Kristu. Zvamisa paposition yekuratidza kuti kunamata, kunonzi kunamata, kunongori only directed to God. Kana totaura zvekunamata, kunamata is only directed to God. Saka kana vanhu vachinzi vanonamata kuna Mwari, zvinoreva kuti vanonamata kuna Jesu Kristu, nekuti ndiye ari kunzi nevatumwa vose vaMwari ngavanamate kuna iye. Hakuna mumwe munhu akanzi anamatwe panyika kunze kwaJesu. Saka kana Jesu Kristu ari iye ari kunzi kana iye achizoonekwazve, vatumwa vese vaMwari ngavamunamate. Zvaratidza pachena kuti who is he. Ndosaka taona kuti pese painzi akambotaura kunani umwe wevatumwa achiti, ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakakubereka. Tikaona kuti mubvunzo uyu pawakabvunzwa pavhesi 5 dzaHebrews chapter 1, mubvunzo uyu kubvunzwa kwawakaita wanga uchiita comparison between the angels and Jesus Christ. Saka in the same comparison iyoyo, wani anozoratidzwa pachena kuti alright, zvazviri kureva ndezvekuti kana mashoko aya ekuti ndiwe mwanakomana wangu, nhasi ndakakubereka, kana asina mumwe munhu waakataurwa kwaari mashoko aya, akangotaurwa kumunhu mumwe chete, zvinoreva kuti munhu mumwe chete iyeye
toni yekutaurwa kwemazwi aMwari kana ichirifeya kwaari inosiyana nekutaurwa kunoitwa vatumwa. Uyezve panapa taakuratidzwa pavhesi 6 kuti kunyange zvakadaro zvakare, there is something chinodifferentiate him and angels, and that something is kuti pari kunzi vaMwari vose kunyange vatumwa ngavamunamate. Maangels haanambobvira anzi ngaanamatwe. And all the angels, whenever they appeared to whosoever vavakazviratidza kwavari, even if vakada kunamatwa, but they stopped vanhu kuti no, haundinamate, Mwari ega ndiye anonamatwa. Saka Mwari ega kana ari iye anonamatwa, panotaa kunzi mwanakomana waMwari ari kutsanangurwa nezvake, ari kunzi Mwari akutaura kwatiri muna Kristu. Haachataure nemitoo mizhinji sezvaakamboita kare kumadzibaba, but akutaura kwatiri kuna Kristu. Kristu wacho ndokutanga kutsanangudzwa stage by stage kusvika tasvika nawo paakunzi iye Kristu uyu ari kunzi Mwari iko zvino akucommunicata mumwanakomana wake, ndiye akunzi iye kana vatumwa vese vaMwari ngavamunamate. Saka Apostle Peter achiparidza pana 1 Peter chapter 3 pavhesi ya 22 anotaura futi mashoko anonyatsoita connect, achisangana achibatana nemashoko ari kutaurwa panapa pavhesi 6 ya Hebrews chapter 1. Pana 1 Peter chapter 3 verse 22 pane mashoko anonzi iwo nemapostora waMwari. 1 Peter chapter 3 verse 22 ndoda kuaverenga manje foni yangu inoti nonokei. 1 Peter chapter 3 yes verse 22 right. Pane nyaya inotangira pavhesi 18 kuti munhu asave neconfusion kuti tazoitangira pavhesi 22 yanga yabva kupi. Ukaiteerera zvakanaka ukanobva nayo pavhesi 18 pari kutaurwa pamusoro paKristu, paanoti nekuti naKristu wakatambudzikawo kamwe chete pamusoro pezvivi, iye wakarurama nekuda kwevasakarurama kuti atiise kuna Mwari, akaurawa hake panyama, asi wakararamiswa nemweya. Kristu akatambudzika nekuda kwezvivi kuti atiise kuna Mwari. Zvikanzi akaurawa hake panyama, aurawa panyama ndokubva araramiswa nemweya. Zvinoreva kuti kudii? Zviri kuratidza kuti Jesu Kristu uyu he is alive, mupenyu in spirit. Sezvo vanhu vanonamata vanonzi kana vanhu vachinzi vanonamata in spirit. Saka naKristu is also alive in spirit. Ndosaka zviri kunzi kana iye achizoonekwazve nevatumwa vose vaMwari vanomunamata. Right. Saka verse 22 iri kubva yati iye ari kurudyi rwaMwari. Iye ari kurudyi rwaMwari. Kurudyi rwaMwari takadzidza tikaona shoko raMwari richiratidza kuti kana zvataurwa pamusoro pekuti rudyi rwaMwari, shoko iri is referring to something that is not physical. It is the spiritual language that is only understood by those who are in spirit. Those vari mumweya, they understand kuti kana zvikanzi kurudyi rwaMwari pari kutaurwa nyaya ye-righteousness, and also pachitaurwa nyaya ye-the position of authority yaMwari. The position of authority yaMwari ndo iri kurifewa ichinzi kurudyi rwaMwari, kureva kuti akakudzwa akaiswa panzvimbo yakakwirira, yakakudzwa kudarika anything else that you may think of. Kurati he is higher than anything else zvatinogona kufunga. Saka ndo kukudzwa kwaakaita, ndo kukura kwaakaita, ndo position yaakano-occupy at the right hand of God. It is the spiritual statement rinotaura kuti akaenda pa the position of authority, izere neutsvene nekururama nezvokwadi. Saka whosoever anenge ari pa position of authority
This position yesimba iyi haigare vanhu vaviri, inogara munhu mumwe chete. Inongofanana tikadzoka physically panyika. President nyika haite mapresident 2, inoita 1 president. Physically panyika zvinoda kuti president ndiye the highest office. Ndiye kana takutaura zveoffice yeauthority panyika, we will be referring to the president. Saka kana tabva panyika nemufananidzo iwoyo tauya kumweya, Jesus Christ ndiye akagarawo paposition of authority. Ndo iri kunzi iye naApostle Peter panapa verse 22 ya chapter 3. Ndiye ari kunzi iye uri kurudyi rwaMwari, zviri kureva kuti agere pachigaro chinokudzwa kudarika zvigaro zvese zvinokudzwa panyika panapa. Ndo zvinoreva kuti kurudyi rwaMwari, position of power, position of authority, right? Zvanzi akapinda kudenga, akapinda kudenga. Shoko raMwari takarinzwa richitaura, even ukadzokera kunana Acts chapter 1 unonzwa kuti alright, vaapostora vadzidzi vake vakazomuona achikwira kudenga. Ndo kuri kunzi iye akapinda kudenga, vatumwa namadzishe namasimba ose zvikaiswa pasi pake. Chinzwai manje, iye akapinda kudenga, apinda kudenga kudaro, vatumwa nemadzishe nemasimba ose anogona kuwanikwa zvakabva zvaiswa pasi pake. Kureva kuti kudii? Ndosaka John takanzwa paya pana zvakazarurwa chapter 21 pavhesi ya 10 achitaura nyaya iyoyo achiti akamuona akaiswa mumweya, ndokubva akwidzwa mumweya, ndobva aiswa mumweya kugomo guru refu, ndobva anoratidzwa iye uyu akagara pachigaro cheushe, right? Ndo pari kutaurwa ipapo kuti asvika ipapo aoccupy the highest position kudenga kana panyika. Ndo pari kunzi kana totaura zvemasimba ose anonzi masimba, yes, ariko masimba, pane vanhu vane masimba panyika pano, but kana totaura zvesimba, zvemasimba chaiwo chaiwo, whosoever anogona kunge achinzi iye ane simba, kana ndo vane simba ava ndo vakuru vepower, zviri kunzi nepower ravo kudaro vakaiswa pasi pake. Zvikanzi nevatumwa, the angels, vakaiswa pasi pake. So what does it mean? It means even the angels, they submit to Christ. Even the angels vanopiwa the instructions from Christ. Kurati Jesu, because of his authority ainayo, because of the position that he occupied, ndiye anotopa instruction to the angels. Whatever that is done by the angels, it is instructed to them by Christ Jesus, the one akaitwa exalt, akaiswa pa position inokudzwa. Zvoreva kuti kudii? Zvoreva kuti anything else panapa panyika zviri pasi pake. Ndosaka ari kunzi iye ndiye anonamatwa. Saka kana totaura zvekunamata Mwari, hakugone kuva kunamata kana pakasataurwa zvaJesu Kristu. Apa hapasi kutaurwa zvamadzibaba, hapasi kutaurwa zvapapa, havana pawa navainaro kana vari vanotenda chaivo chaivo, but pari kutaurwa zveanokudzwa, anofanira kunamatwa, ane pawa kudenga nepanyika, anonzi iye. Kana totaura zvekuwoshipa, tinowoshipa kuna nani other than Jesus Christ, agere kurudyi rwaMwari. Zvinhu zvose zvakaiswa pasi pake, madzishe, vatumwa, masimba, zvakaiswa pasi pake. Saka ndiye akatakura everything paari. Iyeye manje
ndiye ane simba rinonzi anofanira kunamatwa, uye ndiye anoti kana vanhu vatenda kwaari, kutenda kwaari zvinoreva kunamata kwaari. Vose vanomutenda nevanomunamata in truth and in spirit, iye ndiye anobva avapa simba, nekuda kwekuti papozisheni yeauthority paakagara iye ndo panobva simba, ndiye simba racho. Saka simba rinotoitwa ofa kwatiri richibva direct from him kana tichitenda. Ndiye ari kutaurwa panapa pana Hebrews chapter 1 pavhesi ya6. Ndiye ari kunzi iye anofanira kurumbidzwa nekunamata. Tikanonzwa kana tichida kunyatsonzwisisa zvakare, let's go to the book of Revelation chapter 5 from verse 9 kusvika 11 or to 13. Tinonzwa mashoko anotaurwa pamusoro pake mutumwa waMwari anonzi John amboratidzwa pamusoro pake, ndokunzwa amboratidzwa chiratidzo chaakaona, ndokubva anzwa izwi raMwari richitaura nezwi guru richiti, pane here akafanira kudenga kana kuti panyika kuti atore bhuku muruoko rwaiye agere pachigaro cheushe, kuti atore bhuku kurudyi rweruoko rwaiye agere pachigaro cheushe. John anoti ndakatarisa kudenga ndikashayiwa kunyange munhu mumwe chete akakwanisa kuzotora bhuku muruoko rwaiye agere pachigaro cheushe chaMwari. Ndokutarisa panyika ndokubva pashayikwa. And John started weeping. Ndokubva anyaradzwa nemashoko anonzi usacheme hako. Ndo paakaratidzwa gwayana raMwari richigamuchira bhuku ine zvisimbiso 9. Mashoko iwo tikazobva pachapter pavhesi 9. Why tiri kuverenga mashoko aya? Why ndiri kurifeya kuna Revelation chapter 5? Ndiri kudaro nekuda kwekuti mashoko aya ari pana Hebrews chapter 1 pavhesi ya6 ari kuti uye kana achizouyazve dangwe rake panyika, unoti vatumwa vose vaMwari ngavamunamate. Saka tinoda kuona kuti anofanira kunamatwa ndiani, uye kana pachitaurwa zvekunamata tiri kutaura nyaya yakafanana neipi? Nyaya yakaita sei? Saka kuratidza kuti ndiJesu Kristu ari kunzi iye woga ndiye anonamatwa, sezvazvinongore nekuti tanga tambotaura kuti kunamata kunongori directed kumunhu mumwe chete anonzi Mwari. Saka Mwari wacho ndiye watinoda kuona kuti ndiani, ndiye watiri kuratidzwa manje kuti ndiJesu Kristu. Jesus Christ is God. Saka isu kana tichinamata, we pray to God, we worship kuna iye anonzi Jesus Christ, because ndiye Mwari. Saka Revelation chapter 5 inoti iyo, I want to read from verse 11, chapter 5 ya Revelation. Hanzi iro rikauya rikatora bhuku, verse 7, muruoko rwaiye akanga agere pachigaro choushe. Zvino rakati ratora bhuku, zvisikwa zvipenyu 4 navakuru na24 vakawira pasi pegwayana, mumwe nomumwe aine rudimbwa nendiro dzendarama dzakanga dzizere nezvinonhuhwira, iri minyengetero yevatsvene. The elders fell down and worshipped him. Right? Verse 9. Hanzi ndokubva vaimba rwoyo rutsva. I think kana tichizotenderwa verse 9 toda kuzoitsanangura pane imwe nguva, asi zvanhasi, because pane zvimwe zvinhu zvinoita sezviri hidden zvinoda kuratidzwa pachena ipapa. But anyway, because tiri kutaura zvaHebrews chapter 1 nhasi verse 6, regai tipapfuure. Hanzi mukavaitira Mwari wedu kuti vave madzimambo navaprista vabate ushe panyika. Right? Listen carefully now from verse 11 to verse 13. Hanzi vachiti nezwi guru, vaitaura mashoko aya nezwi guru akanzwikwa naJohn, ndokubva arekodwa. Verse 6 ya Hebrews chapter 1 yati kana achizoonekwazve
nevatumwa vaMwari vamunamate. Kureva kuti vatumwa vaMwari vanofanira kunamata iye kana achizoonekwa. Panapa tiri kuona vatumwa zvakare pana chapter 5 yaRevelation, pamwe chete nemaelders. Vakutaura mashoko aya nezviguru vachiti gwayana rakabayiwa rakafanira kuti rivigirwe ushe. Gwayana rakabayiwa rakafanira kuti rivigirwe ushe. Saka panyika pano kana kudenga hakuna umwezve munhu anotaurwa achinzi gwayana kunze kwaJesu Kristu. Uye rakabayiwa hakunazve akabayiwa kudenga kana kuti panyika kunze kwaJesu Kristu. Saka akabayiwa, achibayirwa kuti chive chibayiro, kuti vanhu vazokwanisa kunamata Mwari mumweya nezvokwadi. Iyeye akaita chinhu ichi ndiye anofanira kukudzwa nemwoyo yevanhu vaakafira vaakabayirwa. Ndiye anofanira kunamatwa nevanhu vose vaakabayirwa. Ndiro gwayana rinonzi Jesu Kristu. Right? Hazvina mumwe munhu anotaurwa pamusoro pazvo zvinhu izvi. Hazvina kuwanikwa pamumwe munhu. At some point I heard the people vanotenda vari kune imwe sect inonzi kwaMwazha vachitora scripture iyi vachirifeya kuna Mwazha. Ndikati Mwari amhurwa panyika. Mwari amhurwa panyika. Because vaMwazha, our dear elder, our dear late elder, havana kubayiwa uye havana kufira vanhu zvivi zvavo. Hazvina mumwe munhu akazviita except Christ and him alone. Right? Hanzi rakabayiwa rakafanira kuti rivigirwe ushe, kureva kuti rinofanira kupiwa ushe hwaro iro gwayana rakabayiwa iri. Right? Nepfuma, nekuchenjera, nesimba, nekukudzwa, nekubwinya, nekurumbidzwa. Saka kukudzwa ndekwe gwayana rinonzi Kristu. Kubwinya ndekwe gwayana rinonzi Kristu. Kurumbidzwa ndekwe gwayana rinonzi Kristu. Saka ukaona pamira munhu aine mumwe munhu waanoti uyu ndinomurumbidza, ndinomukudza, ndinomunamata, zvinoreva kuti munhu iyeye anokudzwa, anorumbidzwa, ane simba, anofanira kuva munhu mumwe chete anonzi Christ, not anyone else but Jesus Christ. Saka kana Jesu Kristu achinzi iye, vatumwa vaMwari vakaonekwa mumweya vachimunamata, vachimukudza, vachitaura mazwi makuru kwazvo nezwi guru, vachiti nezwi guru gwayana rakabayiwa rakafanira kuti rivigirwe ushe. 1. Zvikanzi nepfuma. 2. Zvikanzi nekuchenjera, nesimba, nekukudzwa, nekubwinya, nekurumbidzwa. Pataurwa munhu anonamatwa. Saka pakataurwa zveanonamatwa, panofanirawo futi kutaurwa zveanonamata. Pakataurwa zvemunhu anonamata, pane anonamatwa. Saka pane anonamatwa ende pane anofanira kunamata anonamatwa. Saka kunonzi kunamata anonamatwa ndiko kumukudza nekumurumbidza nekutenda kuti simba rose nderake. Ndo kunonzi kunamata ikoko. Munhu wese anonzi anonamata, mumwoyo make munofanira kunge muchikudza Mwari kutangira zvinhu zvese, muchirumbidza Mwari kutangira zvinhu zvese, muchitenda kusimba raMwari kutangira zvinhu zvese, uye nekunzwisisa kuti izvozvi zvinhu izvi hazvina mumwe munhu wazvinopiwa panyika kana asiri Kristu. Nekuti kusimba, kukudzwa nekurumbidzwa zvinongopiwa kuna Kristu, zvichibva mumwoyo yedu zvichidirectwa kuna Kristu. Kana izvozvo zvaitika, then pawanikwa a worshipper that's worshiping God. Saka kurumbidza nekukudzwa hazviitwe pamunhu, zvinoitwa kuna Kristu. Ukaona zvaitwa pamunhu, zviri kureva kuti vanhu kwavari kuti kunamata hakuzi kunamata, but varasika pakunamata kwavo. Saka
pozisheni yaMwari yatorwa mumwoyo yevanhu ndokubva yaiswa pamunhu. Saka vanhu vari kubva pamwoyo yavo vachidhairekta rukudzo kumunhu, vachidhairekta rumbidzo kumunhu, vachidhairekta simba ravanoti simba nekutenda kumunhu. But zvikadaro zvakanganisika, hazvifaniri kunge zvakadaro.